vakadzi vanoba. Ndikunyepere. Zvitina amai vakaba chikafu kunhamo kuchivhu kwakachaya amai vamuvhangeri baro. Avo mai vari munozana zita ravo. Taurai zita ravo musambotenderera. Vanonzana amai ivavo. Vanonzana? Mai Mutize. Vakaba chikafu panhamo vakanotengesa muruzevha. Vabva nevanhu panapa tikuenda kuchechi, tikuenda kunhamo yekuchechi. Chikafu chepanhamo vakaba vakatengesa muruzevha imo. Ameno kuti munovaziva here mai Mutize? Ine handivazivi. Asi kana wavaziva wovachenjerere imbavha mai Mutize. Vanoba. Kana cameraman wavaona tiratidze face yavo. Varimo. Vaburitsei paskrini ava tivaone. Hatisi kuda zvinhu zvakadaro. Chechi haisi bhawa, chechi imba yaMwari. Zvino simba iroro unoriwana kupi panhamo pasi pekumba kwenyu. Vanhu vari kushingaira kutsvaga chikafu. The church worked very hard kuti zvifambe zvakanaka panhamo ipapo. Iwo ndo paunotora mari chikafu chiri panhamo wakunotengesa muruzevha. Hadzidi angofunga kuti hazvina problem kuti nditengese. Zvinoita izvozvo. Zvinoita izvozvo. Hatisi kuda zvinhu zvakadaro. Kana mavaona mai Mutize saifesi yava tivaone. Ngavachinje unhu hwavo because akasike kutanga vachiba. Saka tikuzvita akasike kutanga. Dai vakazvitanga 1 vakarega kubata irega kuzvita. Toda kuzvita kuti vanyadziswe ende nemavhesi futa kuvhura vhesi yacho. Vamwe vanoti apostle vane system yekunyadzisa vanhu. Handina system iyoyo. Fambira chimwe chete. Harisi bhawa rine. This is the house of God. Ava mai Mutize. Shandukai mai Mutize muite zvakanaka. We expect you to kana mauya kuchechi muri kuuya kuzodzidza shoko raMwari. Kwete kuita zvamuri kuita izvi. 1 Timothy chapter 5. Verengai verse 20 Pastor Marangi. Vanotadza uvarange pamberi pavose. Tsokorodzai. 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 Vanotadza uvarange pamberi pavose. Kuti zviite sei? Kuti vamwe vagotya. Kuti vamwe vagotya. Omberera Jesu maoko. Tinokudai mese kana even chikunyadzisa tikuzvita because we love you. Yes. We will not love you zvekukuvigira weakness yako. That's why takaparidza the family gospel. The teaching of the family is there to allow the family to expose your weakness so that you can get what? Help. When we rebuke you, we give you a chance kuti tendeuka chinja mararamiro ako ite zvinhu kwazvo. Tikakuona uchizvidzokeredza tozoti hausi kutendeuka. We will shame you pamberi pecongregation. Kuti uite zvinhu zvakanaka. Saka hatisi kumbozviita because takavavenga. Tinotovada ndorudo rwaMwari chairwo irwo. Zviri kunzwika? Ukaziva kuti munhu yane mota asi haasi kuda kuudza vamwe, unoramba wakariviga here mota iroro. Unototaurira vamwe ane mota uyu. Mubatsirei risvinwe. Rikasasvinwa achaora. Kwewanzi une mota kaiwo ndinaro. Uri kunyararirei? Ndiri kutya kuti pamwe zvinonyadzisa, hapana chinonyadzisa. Kurwara. Fugura sheti tushire mota. Rotushirwa kazvaro. Woita right. Saka tokudai nerudo rwechokwadi, ndorudo rwechokwadi chairwo chairwo. Saka uchiona Peter paakarasika akanzi bva kwandiri Satani. Haana kubuda chechi. Akaramba aripo akati ndatsiurwa. Ndobatsirika. Zviri kunzwika? Zvinototi isusu tikutananisana nevanhu vasingatende vasingawe vanongouya munomu one day voba vobuda votiza. Toita futi munhu anouya every day achiba futi. Zvinoita izvozvo. Kana uine problem taura nevakuru. Ini kumba kwangu hakuna chikafu. Taura nevanhu vanokufudzai, vafudzi vari pava. Ndine problem yakati.
tinombopa vanhu vane hatizvitauri because hatifaniri kuzvitaura. We do a lot of work yekuti vanhu vanenge vachishayiwa vabatsirike. Zvakawandisa zvatinoitira vamwe venyu vari mukati vanozvisiya zvandiri kutaura. We don't announce it.